kudari. Pamsori chakalo. Ndiri mwana musikana ane 14 years. Saka ndakaenda naye kumapurisa mushure mekunge ndamubata ine mukomana. Saka ndaenda naye kumapurisa ndokwakanovhunzwa kunzi kwanga kuri kuMashonaland East kwazvakaitikira ikoko. Saka akanovhunzwa kunzi iwo mukomana watabata nhasi uyu ndiye akakubvisa mumandarere zvanzi ndakabviswa naTraimo sangu. Saka ndibva ndabva uko ndakabva uko musi Friday yapera pandaya kuno saka nyaya yangu pandaya naye. Uyo mukomana uyu akabatwa akaenda kuti mwana uyu saka vese mukane musu iye takamusiya ari mumaoko memapurisa. Saka kuno kumauya tichajitirani handizvozvo isu tokahwata Traimo tiripisa zvaenderani nedare redu handizvozvo sikaenda chinoita mukuru wangu village kana mwana akanganiswa isusu tinongobata patede kuti muripwe zvinhu zvenyu imimi ndokanganisira uri pabata uyo mukomana kwaro unokwiriro dare ikoko uripo zvinhu zvenyu ikoko handi mazvizvo saka vakomana vangani vaide vapaukupiwa kubhadharei isati kubvisa kumapurisa nokunga makatiponera ndakati nyaya yenyu inongo yakudare isu hatibate munhu asi tinongochaja munhu mudare mani toita zvechivanhu zvedu tozvida chivanhu asi noita nyaya yenyu mberi kana totabatwa unobatwa kuti kupi mupolisi kutobatwa kuti chaja zvinofunga kuti zvibhadharo nomunhu Uyu ndiye Traimo Sangorira. Baba Traimo waro Traimo. Traimo ane makore mangani? Ane 20. aiwa aisikiri mazvinongowata zveo asi manje paita nyaya mbiri ka musana ari kudibiswa basi kune zviboko vii Traimo mwana wangu kuti uzoya kuno andibvunze Traimo nyaya atichi mwana ichakamubvunza uri musi wechitatu ndamukugaiva kati Traimo ate zvakakwaura asatezva akanasa mwana aguma ine nyaya yake aguma nyaya ndamukugaiva pagara pano ukama kanechekani Traimo akabvuma handiti ndakaitenga musana ndakarara naye asi pane chimina here kuti Amukurunga amukadza. waisina mombe naye bozani kuMashonaland mukwenda roruchaji uchaenda kuMashonaland nyaya iyi zvandakaita uko pandakangonzwa kuti bosi munin'ina wangu ndiye akaenda nemwana uyu pashopu saka mwana wangu akandokura naizwa ari pashopu handiti saka ndakazvinzwa ndisamuka ndangoti nyaya iyi ngaingoenda polisi nyaya iyi ngaenda polisi saka ndakangosiyiwa mukomana mapurisa handazokwanisa kuti ndidzokere ngaitite zvinodiwa isusunondokuchinja mombe 3 mombe 3 zvimafoaizorasi tazisiremo wamboiti imwe ne baba mune mombe saka ndiva murume wavo vaisire mombe wadiyo toita kuti ine musi wa 5 tuidzo toda kupera womwedzi waJulai kudza saka mukuti iyi mwana ne 14 years nemkuru kana wakuudzwa tsitsinei atomwabvunza bhosi ndotonyatsoona kuti amukanganisa panyaya mwana ane umberi akanasina nhumbu kati
ndisaizizirisitishi kudzorera kubhadhara vandiyozo Topera baba. Nemusaika. iwe shamani otera mombe yako kwakwamureva waita sei Iwe. Uno mchemu. Ingawa na kusema mwana wako ingawa na kubadilisha wana wa kuvuma nyaya yao. Fanya yao. mwana wako akusomushule Katikasakudze tete nazvo nekuti Anga chinotore. atopana kunyora oktoba Kunyora primary. Akuzoguma kwaupenyu anengaenda chikoro. patikaita kuti my village chaitoti taiumberi nokuti kuona pfungwa dzaunadzo dzozvina vanhu vese vanofanwa mwana akanga achipa achienda kuchikoro inini abegidhifa naine rumoto pfungwa dzakutora hadzisiridzo mwana asikana nyange akanga aisamba kuenda kuchikoro saka anoita pfungwa idzodzo maizvi rinirika titoona kuti maizvi tine vanhu vazhinji asinzwisa kuti chikufamba sei basa redu isu ndekuti mwana wako iwa achisaporwa ende kuchikoro nyange akanga achiona munhu akaita se atokuenda kwamurewa kwamurewa munhu ari kujeri asi situti munhu iyeye nyange uya mukanganisa kuti chachaja zvinhu bhadharwa mwana ngaende kuchikoro munhu achisungwa saka manje ukanditama ndinobva ndafila bhedhi manje inini manje handisimupurisa kai inoita kudaro rechivanhu inova kutoenda papolisi manje obatsirikana zvauri kuda iwo ina ndicheke munhu pauro ndinozorera tsika dzedu kuti wakanganisa mwana iwoyo ndikaizive shiri mazaya haana muntu usaita dambudziko rurifonera kana wakuzvidza kusina kuwe